Ndine nyaya iri mudare mangu maChief Saurombe yakamangarwa ndi Pingurai Kumbukani achimangarira Lucia Eria mukadzi wake kuti mukadzi wake Lucia Eria unodanana nechikomba chinonzi Chiesa chinogara munyika mwamambo Mutambara. Zvakaitika ngezvekuti pakauye dutu mupengo rekuchimanimani makauye vanhu vakabatsira veEconet vaipinza basa vanhukadzi nevanhu varume kuti vabatsirike. Saka Lucia Eria akatenderwa nemurume wake anonzi Pingurai Kumbukani kuti endawo kubasa. Adanana kwenguva refu vaitoye kumba kwemurume asipo ari kubasa. Saka mukadzi wake chizotaura nemurume wake kuti kubasa kwetinosenza kuEconet kuna builder wemandoro kwati unokone kuaka. Saka taikumbira kuti auye kuite renovations pamba pedu. Nangusaizana kuti chikomba chitoye kosenzere padhuze nepamba. Livingstone Chiesa apedze kuaka pamba pakumbukani panapa. Wakachizoti ari makuseni akarara nemukadzi uyu. Wakaende kotore foni yemukadzi. Kwakufonera Kumbukani muridzi wemukadzi kuti basa ndakapedza kuma 4 am. Saka uyu wakati iwewe foni yemukadzi wangu waionepi nguva ineyi? Uyu kwakozototi ndashandise foni isiri yangu. Saka uyu kwachitoambe kubata nyaya yacho ipopo. Saka takaende kosunga Livingstone Chiesa naabereki yake kwakuye mudare munomu. Musi wawo yemudare munomu vabereki vaLivingstone Chiesa vakashamisika vechiona Lucia Eria kuti iwewe nangwisa wakauye kumba kwedu kochingamidzwa wangori mukadzi wemuhusu. Saka takabata Lucia Eria aine mhosva yekudanana nabuilder Livingstone Chiesa iye ari mukadzi waPingurai Kumbukani. Saka tikaripise mudzimai ng'ombe yekuti ape murume kuti ndakashaisha. Ndati ndiri mudzimai ane makore 38 years. Ndine vana 4. Ndine murume ndakaroorwa shuwa. Asi pakazongopindawo Satani mushure mekuenda kubasa kwandakaita koshanda. Ndopakazoitawo muedzo upi iwoyoyo wekutongofunga kuti mumba mangu bonda hamuna. Pandakatopfimbwawo hangu ndakabva ndatongoda because mumba mamusina chibonde. Hama dzangu wakanditi wadi kurongedza iwe uchaurayiwa uchafa. Murume wako akakuti anokuda nenyaya wakaita bati aida kuripirwa nemunhu uyu. Aripirwa nemunhu ochikuti chienda. Saka shungu dzake dzadzepe kuti munhu haana kuya kudare hapana chaadya kune munhu. Saka akuchirivenja manje. Saka wadi kuti udini ubve uende. Iye akati hapana kwaanoenda mukadzi ndinotoda. Uyezve kumubvunza anototi mukadzi wangu ndinomuda handina problem. Saka imi mishungu dzekumhangara nyaya iyi yekuye abuse yakufudzira yekupolisa hamuna here? Shungu ndinoita asi vana manje. Nendafunga yepa 2 vana. Saka foni nandasi hamusati madzoserwa? Foni handisati ndadzoserwa ndosvika ndaripira murume ndokuti ndizopiwa foni. Tanzwa chifu achitaura kuti hanzi mimi manga makatonopururudzirwa kumba kwaChiesa. Inhema hakuna zvakadaro. Idzodzo dzitori nhema. Hakuna zvakadaro. Yesi munofara here? Kumurume wangu inini kutoramba kwazvo. Kutoramba kwazvo hazvisi zvokuti hanzi zvoni kufungidzira kana kuti kudini. Kumurume wangu inini kutoramba kwazvo ndishuwa bonde munototi muri kuita chi? Bonde but hazvitori maminitsi akawanda. Saka ndakati ngatifambei tinzwe kuti chii. Okay, wokwenyu zvairamba asi kune vamwe wese zviri kudini zviri kuita kune vamwe wese zviri kuita. Saka yakati dambudziko riri kwauri ndione problem inini kunze wakadzi ndototadza dini kuwapedza wandiri kutochinjanisa. Dambudziko riri kwauri wewe zvifambire. Okay, ane makore mangana achiita dambudziko iri kwamuri? 5 years. 5 years dzakakwana. Ndosaka imi makazofunga kuzvitsvagiro? Ndakatongozviita zvemusikanzwa zvokutongofunga kuti bonde ndane time ka. Hazvina kana kutombotora kana time mufunga. Minoti chii chakatondibata kuti nditoita izvo. Handitozivo. Itori nyaya yekutogarisa mba musina chi, musina bonde. Zvakangofanana neikoko kwachonaka. Pamwe pacho ndinototiza nogona kutoti tikatotandara nevana ndikaona kuti vana vaenda kunoraraka
ndotongotora gumbeza rangu kutiza futi mubedroom macho ndinorara mudining. Makuseni ndomukira kuti vana vasadini vasaone kuti chii chiri kuitika. Ndani vana venyu ende iye anobhadhara maintenance yekuchengeta vana vake. Ipapo hangu ndiri kupanzwa hangu kuti shuwa ya ipapo pacho ndakada kutoenda futi kunomhan'ara ikoko kwachono, but ndakazotofunga futi ndatofamba ndakatobva kuchitungwizo kuya kuenda kwamakoni kupoliso. Ndichingosvika ndobva ndafunga kuti kusaka ndikamhan'ara kwakuchidini ndobva ndatodzoka. Ndafunga kairi katatu kuti saka ndochidini vana ndovaita sei apa, ndikadai vana vakatransfer dai kuri kumusha, kuti kumusha ndinoziva kuti kana pane chinenge chaitika ndiri kumusha, apa tiri kurenda vana vari kudzidza kuchitungwiza muya ndochidini munhu anenge avharirwa ndobva ndatosiyana futi nazvo. Asi haasi kumboita here problem yekuti anounza magirlfriends? Anounza izvezvi zvimuwiro wandakaita ndakasvika zuro kubva uko. Mubudiro wandaitawo ndo anosara achipinza mumba. Semuwiro wandakaita futi ndakasvika pambedha kupiro kwangu kune dhuku remukadzi waidanana naye. Zvimadhuku zvinomonerwa nemaIndia zviya so. Wozi iye anoshandira maIndia, iye house girl maIndia ikoko. Ndakachisvikira chiri papiro chidhuku chemukadzi. Ndikatonetsana nawo ndikati zvinoita here zvamuri kuita izvi? Zvikanzi hapana, madhuku akafanana. Ndikati akafanana, muno ndini ndega muloja. Tinotogarawo patinogara, ndini muloja, waridzi wachona havatogari ipapo Wemba. Imba iyoyo ndiyedu isusu. Ndomuitiro wake. Ndobva ndazoya futi, ndobva ndazosvika pende rake racho rakatozara ropa kudai kunge munhu anoenda kuma-MP murume. Akarisa futi pasipei pepiro. Ndotobvunza kuti ko chii chamuri kunditira, mishonga here dzamuri kunditira, mukumbozama kudini? Zvikanzi hapana apa chichi. Ndobva ndatora ndikati iri pendi mariona zvarakaita, ndakutoenda naro kuhama dzenyu. Ndonoratidza nabankuru pamwe muri kuenda henyu kuma-MP kwandisingadini, kwandisingazivi. Zvikanzi hakuna zvakadaro mazvona. Saka muitiro wandaita uno, vana vangu dzimba dzatinorodya i3, dining bedroom nespare kudai. Saka vana vangu vanorara kukona kudai. Saka munhu akapinda kudining achidai havadini, vana vadi grade 6 ne3 neECD. Ndo vana vangu havaoni. Okay, ore ndo zvanandoda kubvunza kuti manje kana achipinda nevana achipinda nemukadzi vana varipo hazvizokonzeresi here? Vana havasi kuzviona here? Hazvisi kuvakanganisa here kuchikoro? Vana zvinotovakanganisa. Kungoti hangu foni handina maizototaura nawo. Pane chimukomana chiri grade 3 akatombowadaro zvikanzi dedhi dei ndakaziva kuti ndo life yamuchatiitisa kuno kundisina kuuya kubva kumba. Akatowataurira. Ndakaziva kuti ndo life yatichazoona ndisina hangu kudini kuuya. Akasvika futi pakutaura akati dedhi madedu kuti tumira mari tidzokere kupi? Kumusha musare henyu kuno. Grade 3 8 years. Kuona mwana mudiki akutaura kudaro anenge arwadziwa. Kozoita chimwe chachona chidiki futi chine 6 years chidiki chiri ECD. Akatowataurira futi zvikanzi dedhi ndikakura ndoda kuita musoja, ndoda kukupfurai nefuti munoita basa rekurova mama. Kumasvingo makavadzipa futi mukavadzika nebhutsu apa. Izvozvi futi muri kurova mama, ndoda kukupfurai nefuti. Mamuri mese kumasvingo? Aishandira kambani yavo yeZadha kunogaiwa makongreti iko kune maIndia, ndoko vari kushandira. Saka waingochinjwa nzvimbo dzakawanda. Uku ndoko wakazogumisira kumasvingo achibva wachizoendeswa kwaSeke, uku ndoko wagara ikoko. Uyu wenyu angagara ada kukurorai, mungadzokera naye? Hazvigoni. Ni kuroorwa nandisingade kuroorwa naye zvanga zviri zvekutongotamba. Mukutoona kuti hapasina love ka? Right, oti imimi manzi pack your things and go. Anditi? Uyo oti ini ndiri kutoda mukadzi wangu. Upi uyo? Chieza. Wozi Chieza haana kuramba, imi ndimakamuramba. Imi munotoona kuti picture yazvo yakatodhakwa kai? Picture ndiri kuona kuti yakadhakwa. Hazvigoni manje. Nei? Ndinonogara naChieza hazvibudi. Ndingatoenda kumba kwedu ndonoona zvekutoita kutotsvaga zvekuti ndirarame. But kaChieza ari kuti ainge achiti ari kudai semaitiro akazviita, handizvo? Wozi Chieza kuzoshinga kuti mukadzi wemunhu mapicture amaitorana kubasa osendera murume wenyu, handi kuratidza kuti atoserious nezvaari kuita. Serious, ishuwa.
Saka imi unorambe ipo papo iye atori serious nezvinhu zvaari kuita. Ini nangu nini ndakamutaurira Chieza tichidanana kuti hapana anofanira kupwanya imba yemumwe. Yako imba haifaniri kufa, yangu imba haifaniri kufa, ndezvekuno. Asi apa atopwanya kama. Ndozvaakaita because iye taakunochaisa basa takaita 8 months tichishanda zveidai handiti taakunopedzisa tatopiwa date kuti tiri kovhara ndopaakachitanga nyaya dzake kuti kana wanga wakamboita hako chihure nevamwe vanhu inini handisi type iyo inini nditokuda ndatokuroora uku kwese taitotamba asi ndatokuroora hakuna zvakadaro mira one ndichitoti majokes ari kudini ari kuita asi Chieza ari kuda Chieza nanhasi ari kuda ya saka ino nanhasi ari kushupa but yesh ari kushupa akutofona hazviiti baizvizvi because apa mesi dzese dzaizama iti ndikasenda mapikika murume achatirongedza udini uyendi saka murume haana kutirongedza uyendi but murume haana kutirongedza but action yake ndeye kutirongedza uyendi yaari kuita yacho izvezvizvi yaari kuita ndeye kutirongedza udini ndakatorongedza handina 2 months ndarongedza nditi kumba kwanga ndiri asi hama dzake mukutaura here kuti dzikuziva here zvaari kuita ari kuzviziva imi muchifambira iye kwete hama dzake dzifambira iye hapana kungoti avo vachona havapo vari kubasa bangu saka mukutambiswa bhora resimbi kama saka nyini handisi kuziva kuti ndodini mani pozi Chieza uyo tikuona ainge atori nemoto Chieza newana 5 saka vana 5 ndivo vamuri kuda here muda Chieza wei kuzochengeta manje makwikwi andivana namai vawe ana mai wawe saka pane mukadzi angati anzi endai muchengero kwamainini ini nangu zvaChieza zvekuti andizoda kuti tiwake musha kutoranaka hatina kutaurira nezvo akatozviitira hake padenga because Chieza asi anorovawo futi ani Chieza aiwa hakana hazvisiri izvoba Aiwa. chaakataura abvunzwa kunzi iwewe mukadzi uyu chii iwe mukadzi unaye mukadzi wako atori mwana mudiki chii zvikanzi ina Chieza wacho ini nangu ndakasodanana nevanhu nosimbodanana nevanhu but mukadzi wandadanana naye handisati ndakazviona saka kuti ndisiyana nemukadzi uyu hazvidini hazviiti kuti ndirambane nemukadzi uyu ka akatombondidaro andishedza Chieza ndikasangana naye zvikanzi nyaya iripo murume wako haasida kukuramba ari kuti hura uri pamba ipapo ndikutozviona kuti murume wako kukuramba hakurambe zvese ndazama zvaramba nditika saka nhau iripo ndeyekuti ngatitsvage mushonga kana mapiritsi ei emakonzo aya tonwa tese totodini tofa iwewe wofa ini ndofa zvatodini makanyanya umupeiko Chieza akanakirwa anditorina ini chandakamupa musimukorekore bi yangu imi zezuru handinako chandakamupa asi akanakirwa nebota ramukamupa haanobva yakazviona haanobva yakazviona kuti mazezuru haana kumira musha izvozvo kutaura anotaura because iwo baba apolaita achibvunzwa namambo Madzinza uya achiti zvoni iwewe mukadzi wako chini kumashure ndo zvaaita here zvikanzi itori first time pane vamwe varume ndaitoti ukaona murume uchihurirwa nemukadzika anenge akunyadzisa svika pekupedzisira ndichitotaura pane vamwe varume asi zvandiitirawo mukadzi uyu handizivi kuti mweya rudzi zvikanzi naMadzinza achitondibvunza hapana zvamakaitira here uyo Chieza ndikati inini Chieza handina chandakamuitira asi iwo manje ndowakazodaira chinzi kuitirwa chekuti kudyiswa Chieza haana kudyiswa asi nyaya iripo kumazezuru mwana uchitanga kuenda kunguwaka unopiwa mwedzi uri mumba wakavharirwa nemachembere aya uri mumba uchidzidziswa mubatirwo wemurume nekuti zvinofanira kudai so mwedzi wese wakazara unozotobuda imomo wapasa wakuziva zvese saka pamwe hameno pamwe kumba kwake haana kuzviona izvozvo ndo zvaitaura baba kwangu pamwe ndo zvaakaitirwa zvaasina kuona zvekudyiswa haana kumudyisa handina